Inini chinzvimbo chandinacho ndiri president weZimbabwe National Traditional Dancers Association, asiwo zvekare ndiri mutungamiriri weZimbabwe Guruwamukuru Organization, kunova kune society yevanhu vemutambo wenyau wega. Zita rangu ndichinzi Kennedy Kachuruka. Guruwamukuru pachirungu ndo yavanoti the great dance, asi kana tichiutsanangura tinoti Guruwamukuru nyau dance, kureva kuti mutambo mukuru unotambwa usina shangu. Mutambo uyu unowanika muno muZimbabwe uchitambwa nevanhu vanotaura rudzi rwechichewa nevanotaura rudzi rwechinsenga pamwe chete nevanotaura chichewa asi vari veNgoni tribe. Madescendants andataura aya kwavanobva vese vanhu vakabva madzisekuru avo iMozambique, Zambia neMalawi, ndiko kunowanika kwakabva mutambo wenyau Guruwamukuru. Saka nekuuya kwaitawo madzisekuru vachitsvaga mabasa nekuvhakacha muno muZimbabwe kareko kusati kwane maboundary ekuti nyika iyi yakunzi Northern Rhodesia, Southern Rhodesia, Nyasaland, vanhu vavaingofambirana panguva iyoyo. Saka iye zvinozvi muchaona kuti mutambo watekeshera muno muZimbabwe, uye vanhu veGuruwamukuru ndikati ndo vamwe vevanhu vasinganyare netsika nemagariro avo. Mukasvika mumakommunity akawanda mumasuburb, matownship kana mumafamu kana mumaruzevha, munoona maweekend ega ega kazhinji mutambo weGuruwamukuru uchiitwa, kureva kuti vanokoshesa chinyakare chavo. Guruwamukuru ari muSouthern Africa munomu, sekureva kwandaita Mozambique, Malawi, Zambia, iye zvino nemuno muZimbabwe ndiko kunowanika mutambo wokunyanya. Kumwoku inenge iriko asi yasiyana. Muchaona kuti tikaenda kunana Ghana uko kunenge kune yavanoti makishi aisi gureba. Mutambo wavo wakazvimirira wakadaro, ndo vari kuwanika zvekare vari muZambia, vakazoyambuka kupinda muVictoria Falls mazuva ano. Saka makishi iyo inowanika iri muno. Tikaenda kunana Nigeria, mutambo uyoyo vanoti masquerade, ndo kunana Nigeria ikoko. KuChad unowanika uriko zvekare, kuSwaziland unowanika uriko zvekare, kuTogo unowanika uriko zvekare. But kana tichiti Guruwamukuru iri kuno kuSouthern Africa. Saka kunzo vanoda kuzvifananidza naizvozvo nekuti matedzerero avanoita tsika dzinoda kunoti fanane, nekuti mutambo wacho wese unenge une maitiro netsika nemagariro evanhu venzvimbo idzodzo. Mhando dzatinadzo imbiri kunyanya, nekuti veMozambique neMalawi zvinoda kungoenderana vamwe chete ivavo. NekuZambia kana taura vanhu vechichewa, chewa speaking, vakangofanana vese, uye mukatotarisa zvekare mambo kana kuti king wechewa language anowanika ari kuZambia. Saka vechipiri vacho ndo vanonzi Mansenga aya vanowanika zvekare vari kupi, vari kunyika yekuZambia, ndoko vakabva ikoko. Asi muno muZimbabwe vakatekesherawo zvekare, ndo vanonyanya kuwanika vari mumafamu nemumamining areas. Type akawandisa. Pane gure watinoti inonzi nevanhu chemanhenga, vazhinji vanoti zvemanhenga handiti. Gure tinomuti Kasinja chemanhenga, tinomuti Kasinja kana kuti Kapori. Koita zvimwe zvine zviso zvinenge zvevarungu, tinoti Simoni, zvinenge zvevarungu vechirume. Koita zvechikadzi zvevarungu zvinonzi Simoni. Koita zvevakadzi vechirungu zvekare tinoti Maria. Zvechikadzi vechivarungu chinonzi Maria. Ndingati mazita aya akanyanya kutekeshera
paiuya vataiti vaya varungu vakatanga kupinda vachipamba kuAfrica vaitiwo kana musina kupinza mazita echikristu mune zvamunoita tinozvirambidza tinozvimisa. Saka Simoni chachiri chiratidzo chezita rinonzi Simon pachirungu, iro rekuti Maria ranga riri zita rekuti Mary rinooneka ririmo mubhaibheri, asi pakanga paine mazita avaishandisa panguva iyoyo. Uye zvekare mukatozvitarisa tikada kudzokera kumashure, panewo zvimwe zviitiko zvaiitwa nevarungu panguva iyoyo. Saka vanhu vechitema vaitarisa nemaitiro avanoita vobva vanozviisawo zvekare mukati memutambo. Kana mukatotarisa kubva makore kunana 1982-83 pane zvekare zvimwe zvakapindira mugore wankuru zvichitodza nauye hondo yedu yechimurenga. Muchaona kuti pane gura anotaridza war veterans edu nezvavaitawo munguva yehondo, zvinoda kunopikisana nana Simon avo manje. Ndo zvimwe zvekushanduka kuri kuita culture, nekuti vanoti culture is dynamic. Saka gure kazhinji anotaura story yezvinhu zvakasiyana siyana. Mumwe anotaura zvemagariro, mumwe anotaura zverufu, mumwe anotaura zviri kuitika mudzimba. Saka zvinoti siyane, asi magure matypes egure apa ndataura matatu chete anenge anosvika around 85 to 90 types dzemagure akasiyana siyana, mhando nemhando. Chinoona zvimwe zvekuti chinenge chichitafanika chimombe here, zvimwe zvinoita fanika zvine chimiro chemhuka, chinonzi chii ichocho? Vazhinji vanoti chimombe, vanoti zvimombe, asi isusu ndo dzatinoti nyau idzodzo, ndo dzatinoti nyau kana kuti mikwara. Idzodzo ndo zvinotamba usiku, ndo night world yedu, hazvitambe masikati, hauzvionewo nemasikati izvozvo. Kazhinji zvinotamba nguva dzekubva kuma 11 usiku kusvika kuma 4 am, dzikatongochaya kuma 4:30 zvaakudzokera kumvura, kwatinoti kumpanda kwe kana kuti kumadzi, ndo kwazvinogara ikoko. Saka ndo nguva yazvo yazvinodi izvozvo yazvinonyanya kutamba. Vazhinji vanoona zvinoitika masikati zviye pane pachitamba magure matype akasiyana siyana. Uye zveusiku izvozvo kazhinji zvine ukoshwa kana tiri kuita maseremoni akafanana sekurova makuva, semanyaradzo, patinoita mafudza tsoka, zvinobuda chete kana pachinge pachichemwa kana kuti pachirangarirwa munhu mukuru akanga ari mumwe wevanhu vemutambo wegure wankuru. Ndo pazvinonyanya kubuda izvozvo. Kana ari mwana mudiki akafa ari kurangarirwa akasika zhinji kuti izvo zvibude izvo. Pangabuda hapo zvishoma, asi pane vanhu vakuru zvine ukoshwa zvinoratidza. Pane mhando dzembizi, pane mhando dzemafurira mudenga, pane mhando dzembudzi, pane mhando zvekare dzezvimwe zvirefu zvinoda kutonge mazongororo, asi chinoreba chakareba chinonopfuura mumwe webhazi uye kureba kukaita bhazi chinotonopfuura ipapo, chatinoti susu chimukoko. Zvidiki zvacho zvakaenzana nebhazi ndo zvatinoti chimudondo. Kune chinenge chakareba zvoenda mudenga, munochiti chii? Makanje. Icho cheche chinonzi makanje. Vazhinji vasingaziva vanoti hanzi chitoro magaba, asi hachisi toro magaba, tinochiti isusu makanje. Iye gure uyo ane zvaanorevawo zvekare, sekureva kwandaita kuti kana pachiitwa zvemunhu mukuru afa kana ari kurangarirwa, icho cheche munoona chinobuda. Uye vazhinji vanenge vachitarisa kuti zvepachiri apa chidonhe here? Hachidonhe. Ukaona chadonha icho chiye chine zvirevo zvekuti pafiwa kana kuti pari kuchemwa ipapo pachata rimwe dambudziko, kungava urwere hukuru kana kutozodonha kwemumwe munhu chaiye.
kuri kureva kuti kutofa chaiko, nekuti hazviitiki, hazvisi zvinhu zvinongoitika itika izvozvo izvo, achidonha chero zviite sei. Mukatoona chatodonha zvaane chirevo. Kubwaro kwatinoti kubwaro kusango ndokwatinoti kubwaro izita rekureva kuti paground kwatinoti kubwaro aiwa pane miti inotoshandiswa ikoko inoita kuti vanhu vese vauya kuzoona nevari kuita mutambo wacho vange vari vanhu vakadzikama kuti pasaite mhere. Mishonga iyi inoitwa sei? Inomwiwa kuvanhu, inoitwa sei? Imwiwa kuvanhu, inogadzirwa panhandare ipapo panochererwa basi. Inochererwa ikoko kuitira kuti pave pakangonyorovera pasina zvemhere mukati, kureva kuti kugadzirisa nauye hunhu nediscipline yevanhu patinenge tichiita mutambo iwoyo, nekuti munoona kuti vanhu vazhinji vakasangana, vamwe vacho vanenge vane zvavo zvavanetsana kwavanetsana, vasinei kana nemutambo wedu vanoda kuuya kuzoitira mhere dzavo kwatiri. Saka panoitwa mhere dzedzi, chero pangori nemutambo wegure zvinenge zvakunzi vanhu vegure vari kuita noise, asi pasina chekuita nezvevanhu vemutambo wegure wamukuru. Hakuna dunhu risina benzi, hakuna musha usina benzi. Ukatoona musha usina benzi pane dambudziko. Ndikuda kuedza kureva kuti vanhu havashaye zvekutaura. Kunonzi vanhu vegure vane mishonga iriko zvechokwadi, asi isiri mishonga ine chekuita nekukuvadza vanhu, isiri mishonga ine chekuita neuroyi, asi kuti ukatouya nehama yako kune vanhu vekugure kana anga ane umwe urwere, kazhinji varapi, vamwe vakazarawo ikoko kumutambo wegure wamukuru. Iye gure wamukuru pachake, kana zviri zviye zvine zvitamba munhandare, mushonga wevana webuka. Kana ndichiti mushonga webuka, vana vanongovhunduka akanobatiswa kune gure, mwana anovhunduka pekutanga achifunga kuti pamwe ndichatswinywa kana ndichabaiwa kana kuti pachatwa zvimwe zvinhu, ozoona kuti dzatokwana kana 2 minutes pasina chaitika paari. Saka anotanga noti ozoona kuti hapana chikuti, akangoti kudzikama zvapera, hapana umwe mushonga unodiwa, buka iro ratopera zvachose. Nekuti munoziva kuti buka kune mwana akasvika pa 3 years achine buka gore rechi4 rinoshanduka webva yaita yatinoti pfari kana kuti tsviyo iyo kudonha yei. Saka kana akarapirwa mwana ende kungobatisa gure, pamwe pacho vanongomupa 50 cents kana $1 yekungoshonongorawo kuti mwana abatwe nemutambo mukuru, asi anenge atorapirwa mwana yeye achisina dambudziko rekuvhunduka. Nekuti chero mukaona ana amai mumanharaunda matinogara umu, ndofunga ndakapedzisira kunzwa 1991 mwana achityisidzirwa kunzi wona imbwa iyo ndokudaidzira imbwa iyo. Mwana wese akanetsa muarea dzekunana Mashonaland kuno kunana Harare, ana mai vanoti ndokudaidzira chigure. Handizivi kuti chigure ndo chinotyisa here kupfuura zvimwe zvinhu zvese zvinoruma kana kuti zvimwe zvinhu zvese zvinotyiwa nevanhu, asi vanoti ndokudaidzira. Vakangodaro chigure chiri kuuya icho, nemwana anotiza kupinda mumba, vakatoti imbwa anokudza kuti ngaiuyi. Vana vadiki vanodaro, asi zvekare gure wamukuru ari shamwari yevana vadiki. Ndofungidzira kuti ipapo ndopanoda kuti vanhu vazhinji vadzidze kana kuziva. Kunzvimbo kuye kunobva gure wamukuru kwatinoti kumpanda kana kuti kumadzi, tinokudaidza zvekare kuti kumanda kureva kuti kumakuva, asi zvine zvisiri kureva kuti kumakuva anovigwa vanhu. Ndiko kumanda kwegure koko, zvekuti zvimwe zvacho zvinenge zvachemberesa zvezvi kana zvadonha ndiko kwatinozvifushira ikokoko. Saka isusu tinoti kumanda chekutanga ipapo. Chechipiri, vamwe mipanda yavo vanoivaka iri kuseri kwemakuva kana kuti vanodarika nemumakuva pepa vanenge vachienda kumupanda kwavo kana kuti nekuseri kwemakuva. Saka vanhu vazhinji havakwanisi kuenda kumupanda kwekwe nekuti kunoendwa nevakajoina chete, members only. Saka kana mureza mutsvuku iwo uchioneka uri kuseri kwemakuva uko, vanhu vasingasvike ikoko zvinonzi vanhu vegure vanoenda kumakuva. Saka ngapagadziriswe ipapo pekuti vanhu vanofungidzira kuti gure anobva mupi, anobva mumakuva, aiwa vanopfuura nemumakuva kana kuti vanovaka nzvimbo yavo yavanoti private area kumupanda
kuri kuseri kwemakuva itori panenge patori zvekare ndingati distance yakatoreba kwete kuti mumakuva aiwa hazviitwe nekuti munhu wese anotoziva kuti kumakuva kunzvimbo inochengetedzwa vafi vedu, inzvimbo inoremekedzwa vanhu pavanoenda kunoitawo magadziro avo. Saka Gure haagare kumakuva, Gure haabvi kumakuva, kwete handizvo izvozvo.